Disclaimer: the views expressed by our guests in the following video are solely the opinions of our guests and do not necessarily reflect the views and or opinions of the Spanner Podcast Show. Viewer discretion is advised. Ndobva ndamuti vurai Facebook yangu ndavura Facebook account yangu ndara makuru yangu chimutarisa vakoti sandangoti sevanhu vakuru you should respect munyarara you follow procedure because ndaigara pamba pani ndaigara pamba pavo pane pati yandasiya kuexplaina pana chinamatigwa ndakazudza mudare kuti palevel rawava inenge kuhope palevel razvava zvakuda chichibuda pachena to the extent kuti munhu anozimisa anopinda bhizi ndaenda natete kwamugodi kuya kuchiri kwadabatsirwa kuya munhu wamwari akati achinibata musoro secondary ari sanzi musoro mukomana muri kupfuta moto hamusi kubatika muri kupfuta moto I can work on my own but chandinoda chekuti vana vangu dai ndakwanisa kubatsirwa makwanisa kundibatsira ndisati afumanei ndizive kwandobva ndizive kuti ndingokwanisa kuti next time vana vangu vazive kwandase kwavanobva so that the truth can just what I need to know is the truth then zvafana mainstance ngoma anenge achiitika nechingoona sorry to say this but kuti ndinoona pa social media komana chisungwa chimboenda kujere nenyaya dzemadrugs fodya nechichi komana chimboro vanhu mazowe nemboma nechichi chimwe mukuru vanouya kuhope uri kuonera zvavari kuita ndanovaudza kuti vasadare ndanodaida zvakawanda zvimwe ngoma zvavanotaura kuhope ngoma. Yeah, the voice Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Makadi muri yeZimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano pandinokupa nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika makona mana ese enyika. Kana matotiona kudai so tatodzoka tinenge tine dzimwe nyaya dzatakaona dzichiperera parodhi dzatete tichida kuti titsvakurudze kuti nyaya iyi sei yakaperera parodhi uye iri kufamba sei. Saka imimi ndimi muchaita kuti nyaya tigozoramba tichitsvaka kana kuti tizorega tisiyane nayo. Kana kune vanga vasati vaona nyaya iyi, pane mukomana akabuda mazuva apfuura achiti iye anofungidzira kuti mwana waPresident Robert Mugabe nenyaya yekuti kune kwaakaenda achinobatsirwa n'anga ikatanga kutaura mutupo waakashamiswa nawo nekuti mutupo iwoyo aisauziva n'anga ndobva yati ndo mutupo wako uyezve ndokubva yatanga kutaura kuti iwewe baba vako ndiPresident Robert Mugabe. Saka iye akazotanga kuya kuhama dzake achida kubvunza kuna amai kuti naye amai ndiratidzeiwo baba vangu chaivo ndevapi. Amai vanonzi havadi kunzwa nyaya iyoyo, akatotanga kutaura nyaya iyoyo vanotokonana. Akazamawo kuenda kunana gogo kunana sekuru zvinoratidza kuti nyaya iyoyo inongotsikwa asi vakaramba vachienda kunoshandirwa kungave kumaprofita kun'anga kupi izvozvo ndo zvinongoramba zvichitaurwa kunzi iwewe uri mwana waMugabe. So iye ari kuti ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe kuti amai vangu vandiudze chokwadi. Saka ndauya nevhidhiyo iroro kune vanga vasati variona ngatione vhidhiyo iri mugozondiudzawo mega nekuti hama dzemukomana uyu dziri kuti mukomana akupenga ari kurova madrugs. Saka imimi kana maona vhidhiyo muchaona kuti mukomana ari kupenga zveshuwa here kana kuti pane chimwe chokwadi chiri kuvanzwa. Uye imimi ndimi simba richaita kuti tigozotsvaka mukomana uyu tinyatsokumubvunzisisa kuti nyaya yake yakazopera sei nekuti nyaya yake paikataurwa paikabuda pai kutaura kunoku inofanira kunge yakazogadziriswa ikapera kana kuti inofanira kunge yakatozongosirwa ipapo zvikatongovharana. Saka imimi muchatiudza kuti tomutsvaka here kana kuti torega. Ndisingada kukupedzerai nguva ngatipinde muvhidhiyo. Kumba kwatogara kugweru yeah, ndo makakurira ndo kwatika ndozonogara but akatanga chigara kuBulawayo tabva kuBulawayo ndaimbodza panonzi paBenzing Fund kuNorthend. Then from there tabva tazoenda kugweru after wandaiti ndiye mudhara ashaika we to move from Bulawayo tikaenda kugweru then we stayed in Gweru ndikanyora grade 6 grade 7 ndiri kugweru then ndikazobva kugweru I went to high school kuSendandoni kuMasvingo. Gweru ndaidza paSt Paul's Primary, then I went to Sendandoni kuMasvingo. It's a Catholic school again. Then from there I had to come back ndikazoenda paEzekiel Good. It's where I wrote my upper 6, my A levels.
then from there ndo pandikazopedza ipapo I had to go to South Africa. Anditi pane mamataura mumba menyu muri wangani? Mumba medu inini ndakazvarwa ndiri 1 then mama ndobva vazoroorwa nemwe murume then ndine sister sister yangu inonzi Millicent. Anditi ndanzwa muchiti takazobva kubulawa tienda kugweru mushure mekunge munhu wandaiti baba ashaika. Ndatsonzwisisa sei mati munhu wamaiti baba? It's because of the current issues that are arousing right now at the moment. Ndakunzwa ipapo kuti ndipo makatanga kuziva kuti asi baba wenyeri afa kana kuti to discover kuti haasi mudara wangu I had to discover it this year. Okay. After I had a problem nefamily yangu, I used to stay in South Africa ndowana ndakugara. So ndaita zvekutengesa mota company inonzi Rims Auto GP to South Africa. So I used to do well in life. Things used to move nice. Ngori nefamily yangu nemudzimai wangu. Things were just okay. Chimbofaya zvakanaka. So after things went low, zvinhu zvadhakwa mulife, zvinhu zvatanga kuti eish kadzi abva ndisiyawo, mota dzandinadzo dzese dzatsakatika dzapera munongoziva ku South Africa kind of lifestyle. So zvinhu zvati zvadaro paya I had to ask myself manje sandoita sei manje life zvadhakwa. My wife had left me. So now I had to ask myself sanchaita sei nelifestyle yangu ati no munongoziva mazuva takura boys amazuva takukwanisa ngofamba tichitoga to go and just consult according our lives tiri kufamba sei. So I had to go ndikasangana nevanonzi Homba Wamakombe, the first guy wandikatanga kusangana naye. Ndasangana naVamakombe Homba ndavapira nyaya yangu andara zvinhu zvangu zvakadhakwa zvinasi kufamba zvakadi zvakanaka mulifestyle mangu zvinhu so anzi iyo mufana ndaimbokuona ndichimbodarika mazuva akawanda ndaizama kutokuavoida at all cost saka watogona ukatoya zvakanaka kwatotanga kutaura nyaya yako ndaida ngokubatsirawo mulifestyle kuti zvinhu zvako zvingokuitira kati okay it's fine Wamakombe saka todizvo anzi ngatipinde mudeni. So ndikapinda mumba make mama nababa vake namama vake ndapinda South Africa ko-living tapinda paya vatanga kuita zvavaita but nyaya dzechivanhu hatikwanisi kudziitira mumba zvino tiende kusango taenda kusango saka zvatichaita tomorrow morning chaenda kupi chaenda kusango saka staying along South Africa ngati okay it's fine I can sleep over here then mangwana makusentongomeka toenda kupi taenda kusango kwacho ndarara paya ndamukira taenda kusango tese tasvika kusango paya Vamakombe vatanga kutondiudza kuti mbuya muje ndiani ndikati handi mbuya vangu vanzi vanonzi Johana ndiani ndikati handi mai vamai vangu sanzi okay but mbuya muje dare hombe hatingashandisi memucheka tikarimoshandisa mucheka muchena because dzimwe rakadi dzine murava rakachena kati okay it's fine ndobva vaisa mucheka muchena paya ndobva vatanga kutoita dare saka ari pakati pekuita dare vakadera kuti pasi nekuita zvinhu zvese zvechivanhu basi masupa nekuita sei ndobva vatanga kuhaka ndobva vatanga kutaura. Surprised, I was so surprised. It was my first time. I was shocked. Nchimunzo achitaura Sabamkabe. I was surprised. Akatanga kuti gushungo mbwera mbwetete. Chiri chitubu chisingapwi. Mama tibiri. Akati suri kuti vatikudi isu taura. Atobva taura zvakataura. Apedza paya ndobva nditi anzi chi. Wataziva zvekudona. Ndobva nditi anzi chi. Vataura mumwe mutupu wandisinganzwisisi ndikamusanangura zvavadi zvavataura but mudhara mamuchitaura saVamugabe mamuchitaura nyama muchase mamuchitaura so anzi wazvinzirawo woga panapa at least ndada kuti tiwe takazviona ngati zvoda timbopinda matare tapinda matare tikatanga tazviona matare tokwanisa kukuudza saka ndakukwanisa kukuudza mufana wangu ichokwadi ndikati okay so ndoda kuti nditire manje ndoda kuti ubve panapa since I see you chimboenda kuchechi unoenda chechi ndaimboenda inonzi United Apostolic Faith Church nokuchechi kwandaenda I see you chimboenda kuchechi ndoti mboenda mbonobvunzawo vamwe vanhuwo 6 vakasiyana about this issue because mfana wangu ndakatokutarisa it says itself makatofanana 100% nemunhu wandikutaura nezvayo kati okay it's fine ndaenda paya nkoma ndaenda ndandobvunza kuno muprofita anoona vanhu kunozara ndaudzwa semudari wakazobvunza kuti chii muprofita kana kumubvunza nekumuudza handasvika ndikamuudza ndangosvika ndikanyarara ndikati ndine nyaya ndasvika pano yandakuzivawo kuti baba ndiani baba vangu ndiani vakandibereka hazvinambomuitira nguva same time achitondiudza semudari ndabva paya ndaenda pane the second person futi ndanovhunza ndaudzwa semudari wechi3 wacho ndakamita kuna maino yangu ari South Africa nonzi Evelina Ntera mamangu
ndakati no man ndikandiboenda kuno uya ndomboenda kuchurch nani namai nini hanzi Jason Friday. That guy previously anganditi ndiwe nemukaka nemvura tikabva taenda kubopopo rimwe Deep Salute ndobva anondijoroda kubopopo riya. So I had to go to that guy nditi uyo moms vakanditi akadi anogona zvese. Let me go to that person akatagwa namoms ndinomubvunza yeye. Ndakamubvunza akanditi baba zvamatotaura nyaya yenyu matara zvakanaka uchiri kuziva musi wanchikutora ndichinda newe kumvura bobo machino kunyika mvura paya ngati zvandaida kufumuke zvibude pachena zvaswa kuzviziva zvazvabuda pachena ndizvo ichokwadi but kakune uyu akasoti zvawataura nyaya yako anditi kunoti wakasomudza upi wachona uyu wakaenda naye kumapopomo right mndara Jason I was free I don't want to lie to you I was free to him ndaizo ndakazongomutora usani samukoma wangu poza takambongeta kambotata kugadzira aita zogadzira motikari sana ndiri industry mota sata tambera mbodi tambogadzira motikari kune uyo ndakaita ndikasangana nomudi ndikanomunyori that's true. All right. Then from there andudza nyaya yake ndabva ndaenda futi kune umwe ndakudzwa futi same story ndaenda pane umwe zvanishamisa so zinapedza kudai ngati no man nyaya yakutonedza iyi ndikanimbodzokera kuna Makombe ndivaudze tichi dare nayo ndaramataura iraria ndafambira rabuda rakadai ndadzokera kuna Makombe Makombe dare riya ramanditi ndifambe dare riya ndiro dare rabuda rakadaro sanza ndanchikudza kuti ichokwadi dare rangu aritese ari nyepi okay it's fine saka akatondifunza kuti saka unombotaura na mama wako eri mama wako ari kupi ndikati mama vari kupi vari kungai she's a head mistress kungai vari kungai mama wangu sanza okay saka chimbondiudzaiwo pane here paukamboita encounter kana kusangana nemukuru kana one day pakukura kwako zvaunongozivawo because pane zvandiri kuona ndikati mukuru ini chandakwanisa kungoita kubva zvamataura nyaya yenyu ndakuita flashback mulife mangu makuru andikaita se andikaita but katransfer kubva kuBulawayo tichinda kuGweru paya ndakasvika ndikanodzidza paSt Paul's it's a Catholic school saka St Paul's gedhe reSt Paul's rakatasana neMukobha Stadium zvakafesana face to face. It was 2007 ndibva paitwa 21st birthday twatanzi magrisi 7 buda muno kuti minde mustadium saka that school is the nearest school pane maschools ose because ndio rakatotasana neMukobha Stadium satava tabuda tese tikabata nogara pa front ndanogarisa pa front paya ivo vakatogarawo pamberi pa stage paya saka ndakazo surprise kamanje kuti 2008 futi na grade 7 21st yavo futi even if you check on records 21st yavo futi celebrate futi paMukobha Stadium for 2 consecutive years ngati aiwa kuGweru kune stadium hombe inonzi Chapungu Chapungu Stadium yeah iri ku Ascot yeah she was supposed to go to Ascot kuChapungu Stadium no celebrate Ascot Stadium bidherawo kana kuchinja boza vaimbochinja nchiziva inini vaichinja everywhere mapost avo ndanda kuti angu flashback yangu ndakuzvunza ndiri one ndapedza kudaro ndibva ndamutsanangura ngati mukuru ini nzondishamisa kuti momzi she's a head mistress but vanoenda kuSwitzerland vanoenda kuFrance panguva yamudara vanoenda kunyika dzakasiyana siyana sondishamisa ndikamubvunza kuti pane vachimbonoita mameetings because mameetings emuZimbabwe akadaro anofanira kuita nana permanent secretary kana minister weeducation of some sort kana achienda kune dzimwe nyika dzakasiyana siyana why is it only a school out of many schools in Zimbabwe ndiwo voga vanongoenda vachingodai I was surprised. Also ndakuta food flashback. Mudhara wandakura nchinzi ndiye mudhara wangu. It's over 30 years Mr. Robert Tafumane ever since that person passed away. But my mother has never bothered herself to just take me to a gravesite to just go and see no my son since now you have grown up ndembo wa driver chienda kuBulawayo because avangasingafara kudrive so ndinenge driver motika ndingowa driver ndana kuBulawayo but chitoda kana baliveve cemetery paya but why is it she never bothered kuti ndakura let me take my son ambonoonawo paguva rakarara baba vake okay mira ipapo ndobva ndadzokera paguva kufa kwakaita baba une makore mangani ezvese iko zvino ndine 30 years une 30 years yeah baba vari kunzi vakafa ine makore mangani ndine 5 years one 5 years saka mai ndokuzokudza kuti baba vako vakafa vakavigwa kuLuveve cemetery all right okay so zvakandinetsa ndiri one ndikazvibvunza kuti but why is it all these years mama havasi kumbodai saka ndina tete vangu vari kuGweru all right tichiri pana baba okay kuna baba vako ava vakafa uine 5 years waingonzi wanga uri 1
ndiwe first born imba mama vako okay saka vaikudza kuti iwe wakazvarwa uri 1 baba vako ndokufa vamwe vana vana nababa vavo. Thank you so much. Alright. Ndadaro paya manje ndinatiti vari gwero titi vangu vari gwero paya ndavapirawo nyaya. I was still in South Africa. Nditete pakai pakuti ndo azvanzi yamudhara wangu wandaikura nchingonzi ndechi akafa. Alright. So now ndavabvunza nyaya zvakavashokawo zvakanzi haugoya kunoko kana kugoya kunoko todi wakanoti chii ndakazovavinga manje kumbawo tete kugwero tete tete ndasangana nenyaya yakati mudare pandaifamba wakasowati bvu nyaya yese saka tete zviri kundinetsa pakurarama tete zviri kundinetsa kuti ndikwanise kusurviva zvakanaka ndifocus zvakanaka because dare rangu rofana tufambe zvakanaka because ndinchingopembedza dzimu risiri kwani rekwangu and then things will never work for me they will never go away for me svanzi aishi saka toita sema ndikati handiziva kuti hakuna anonzi Sibanda toda tiinde kuna Sibanda timunoona Sibanda right firstly satamboenda kuna Sibanda ndakakwira bhazi ndichibva kuSouth Africa ndichibva kuSouth Africa ndikabva ndauya kuZimbabwe because mama ndakavunza pafoni kuti mama nyaya dzandiri kunzwa idzi dzakamira sei vakanditi nyaya uda kutanga chakuita sei chakukwadzisa. That was the first statement ndakatakwa namama wangu. Then I had to say no kuna mama zotanga ndakavapuma chihure osakupfambi or something like that. Kati no let me rekamboenda kumanyuwa kwana chiti kumanyuwa ndekuti kwakapfava kuya so I had to go kuna mainini wangu she's a lecturer paCiket Chess kati komainini kunyaya dzandiri kunzwa mudare dzakadai munombozizivawo makambosangana nazo munozizivawo she to say wakupenga makuita madrugs koko South Africa makuita sei ngati okay it's fine kana wasingaputa kumadrugs. I've never done such kind of things. Chandakwanisa ngosangana nacho idoro ndoranda mastering and I quitted ndakwenda kuchechi ndapedza ngati no ndikandikwire chi bhazi ndiye kuno so that she can see me face to face vaone vanhu vese kuti handite sei handipenge. Saka ndakasvikira kumusha kwamama wangu anobva kuZaka nonzi kwaBvugururu. Ndasvika kwaBvugururu paya ndaona gogo vati ndakanzwa kuti wabva kuSouth ngati svanzi hanzi hausunzwa zvakanaka vachizama kutaura pamene ndikuita sei I'm mentally ill I'm going insane after I've asked them what I've asked them kati okay it's fine saka muri kuti chii saka ine mwoyo mangu ndaingoti saka vari kuti kudii benzi racho ngavaribatsire then she said hatrai titinde kwaMuguduma kana Makuseni kuna anonzi My God vanobatsira unobatsirwa mukoma Robert takaenda paya nesister yangu nevamwe maina vanonzi My Love tasvika panonzi pamba paMy God vacho vaya My God tagara vachitanga kubatsira paya so vakatanga kunamatira vachindudzawo nyaya yemukadzi wangu tatakaseparata sei kuti zvangu zvodhakwe sei where I went wrong nemukadzi wangu ndobva ndati saka makanditarisa ndoda kumbobvunzawo inini am I going insane ndichivabvunza iwo My God svanzi mwana wangu haupengi ende nyaya yakunza yangu wangaoinani babo ndakana anonzi Tariro munin'ina wangu sister akura cousin sister yangu akura maybe akatonyora form 4 izvezvo zikwanzi mwana wangu haupengi zvakutaura is true and andamaini vangu kuti vanandanzi nagogo wangu nditisi ndine navo together tindiko vanobatsira kamupengo wavo as they were saying kuti this guy is going insane. Ndaenda paya zvanzi mwanangu ndakakutarisa nyangwe kubva kumusoro wako wakatongogara ipapo ndiRobert zvinongozvitaura zvega saka mwanangu zvatichaita ndichakuitira dare rekuti ndikubatsire uzive kumba kwenyu uchafamba usvika kumba kwenyu nyangwe zvakaoma sei ungonoona pamba penyu wanoona pamba penyu dati ungononokura ivhu rekoko ndikati okay it's fine saka ndodii zvanzi tomorrow uya nesupa uye nefodya yamatare tuye tizobata dare rako ndabva ndaenda futi Makuseni ndadzokera kumana nodzambuya zvataurwa paya gogo vati chidzokera ndaze unobatsirwa futi mangwana cha Makuseni ndatora futi Tariro ya ndaenda naye futi adzokera Makuseni tasvika paya patanga kuita semudare rakaita namakombe ndikuSouth Africa zvinhu zvese zvaitaurwa naMy God ava zvavaitaura about my wife kundisiya kwakaita and everything ndandakazudzwa namakombe everything it was aligning zvaingomecha zvaingobuda bobo ndabva paya ndadzokera futi paya Tariro wanza here njimudzi kosi panaye titutimzi wakanzwa nyaya nezuro here anzi ndakanzwa mukoma kati auna kutaura kuna mbuya anzi handina ngati handi taenda paya tasvika tagara My God vaita zvaita ndida supa saka there's a river pamba pavo vanopinda ZCC zviratidzo there's a river pamba pavo vandipinza muriver paya vatanga kunambata vaindidzura zvinhu mukoma Robert muzisomo vachinditi hanzi unoonesa vachindibvisawo
achikana chionoona vachiratidza futi munin'ina wangu achikana mvura. Imagine mukadzi akuchinamatira pesa akakubata pesa ozongokuti chimbosecha mupurugwa mako and ndosecha uma saving a tracksuit ndosecha mupocket mangu there's nothing. Then I had to go underneath my private parts. Pakabuda shinda bobby reshinda red yanga iri mukati. Ha zvakandishamisa ndobva vataura zvavakataura paya saka mwana wangu tapedza panapa ndoda kuti ubve panapa unogeza izvi nokwera jecha ari pamabvi pana ndakagwadama kuti zvakati tichitachikaranga woenda kumba but nyaya ndakuudza dare ndiro mwana wangu ndoti kana zvazoita undichengeterawo vana vangu 2. Saka zvakandishamisa kuti vane confidence yekuti taura ndavachengetera vana vavo 2 mulife mangu pane zvichaita or something like that. I don't know. But okay, it's fine mama ndanzwa zvataura asi kana wasvika kumba unokusvika munonyara as nothing ever happened. Unogona kuudza kuti handabetserwa ndanzi ndigeze nemunamato iyi izvi zvazigeza chaita kuti usvike pa10 penny. So I had to leave kuzaka kava ndaenda kugwanda nemufriend yangu anonzi Victor Sandebanda ane ma-mining accessories ane ma-detector kutsvaka gold. So ndaimbobesa ta-mining ndambodzokera ikoko ngati mboita naye mining andova ndamuudza nyaya yangu Victor ndovati wangu uri wangu iwe kubva kutara handichi koko zvangonditira simple everything. You had to pay for me everything. Asi takaita mukoma dakudzai surprising takaita 3 ma-accident kubva mugwanda kusvika tinosvika kwaZvimba. Yekutanga bhazi redu akanga atendei kwaZvimba ndiani in fact vakanditira munamato yavo but kwandiri zvakauya zvega since ndakuziva dare kuti zvakamira so. Saka I said to myself if I go that side obviously unosvika panzvimbo you meet vanhu vakudhara vakuru when they see a person vanoziva kuti aiwa uyu ndiwe kwana ningi vanozokwanira kumushando zati iwe nyange munasingakuzipa rangona kutaura nyange uri mudika ndati iwe wakafanira vanhu kwaningi uriwe kwaningi iwe. Understand? So I just wanted to go ndimunoona ndega kuti ndikasvika ikoko environment yacho inonitora sei inoaccepta sei ndimunobvunzawo vanhu vakuru ikoko handingonobvunzi mfiki ndichasvika ndikonotaura nyaya yangu ndimunoona kuti vamwe vanhu zvichaita sei ikoko. Amai hausati waudza? Mai andandambaudza vakati nyaya dzakatanga chaita sei chakukwadzisa avatete vekubaba vekugweru ndanambowataurira futi hausati wadzokera kwavari? handisati adzokera kwavari. Right. Ndaenda kwaZvimba paya ndasvika in fact ndisati ndasvika ngoma I want to explain the accidents because dzinoto contribute awo ndemama factors unotoona kuti no totorwiswa panapa. Bhazi rabuda mugwanda tabinda pashangani paya amino driver webhazi dada kuvateka truck iri kwakuya oncoming rimwe bhazi akatadza kucontrola ndanagara kumasure mukoma. Imagine ndasimuka pasiti pane musikana akagara paside ngada sisi munenge matikure munda kure yamugare pai pasi ndimire nini ndiwa ndavasiya agara naVictor paya ndiwa ndanomira kumasure nekumasure kusati kwandikaenda ndikanomira kunomira kumasure webhazi kuya ndobva bhazi ranorowa truck andakukwara ndobva maglazi acheka vana kumasure ndobva raputika mavhiri ndikamira ipapo vanhu vakambodambora mabhazi vadambosiya bhazi roro then driver ndobva simudzira jeni tambitrisi futi anobva ratanga futi kuda kuita mastyle. Zvakandishamisa. Tasvika kumba kuchitungwiza kuna mainini vangu ndokwandikaenda ndichinosvikira handikasvika kuHarare nebhazi rabuda na3 gwanda ndikasvika kuHarare na 4 am makuseni tambodhidwa nemaaccidents muroad saka I had to sleep mubhazi then in the morning vandati ndiri kuchitungwiza kuna moms naVictor timono just kuno refresher so vakudza kuti Victor tukuenda kumazowe kunodi sinzowe nemushini egodi kuno ngwavha nkuti tabva taenda paya vakatosvika ngati tikuenda naVictor ndibosi vangu chichinchitovaudza story tamunodi tamuno ngwavha nkuti mbicha timbona kuti life ichata sei sanzi okay vana vangu fambe zvakanaka tabuda paya zvakanaka naVictor tatoenda pabig apo paya pane kurikwa zimota zvakamurombedzi paya ndasvika ndakura mota zvakamurombedzi paya mukoma tiri paroundabout yepa waterfall paya paHeroes Acre paya chimota chiya chapotsa chanopinda munemwe mukadzi apa ndagara matsuro madhondo bva avhurika ndapotsa ndabuda paya nechimota chiya Victor kati ashamari maaccident achazi normal man but anyway wangu handi tinosvika chete so we had to go tasvika paya pamurembezi saka kune bhawa pane mashops pane pakanzi Sharaude pane 10 of Sabina Mugabe way pane shop yakanzi Sharaude general dealer kune bhawa riri kona rakanzi Mupambwe saka kune zvimiti zvakawanda kunogara madhara achimwawo maskadawo nechi so I had to go pabhawa riya Victor katenga toke ndikatanga kutamba snuka tatamba snuka paya pakapinda mwe mudhara akanditi iwe mfana iwe ndokuzira kupi iwe mfana iwe ndikati kana mudhara haina mukambondidi ameba mukambondiketa angu anzi aiwa mfana ndokuita se ndokuziva maniwo ndikati ngambo Victor ndobva tanga toti kutoseka paya taurai mudhara munomuzira kupi mudhara sanzi mfana ndomuziva mani iwe mfana taura kati anyway Victor man
uyu ndiye munhu kutotanga nenyaya yangu pamana gona kutoti pawo inde kutiradzawo vakuru venzvimbo todi toziva tofamba sei because area hatizivi ndikati mudhara muri munhu wechikuru ndikabva kumupawo chisamari chenyaya yangu so asi ndazviona mani kudhara mani tarisaona kutanga kutondudza tarisa zigwini zvako kutanga kutondudza tarisa nzeve dzako tarisa mino yako tarisa zvese tarisa musoro wako shipi musoro fana ndi Robert miraiwe ndobva buda panze akaenda kumadhara anga akagara paipai tobva vanoshedzana vari tu madhara nzwa uone Robert aita se yaone Robert amuka yaumuona zvanzi mpana mudhara wako ari paage yako he was looking like you exactly ndine picture mkoma you can go on Facebook mkatsvaka profile picture yangu pa Facebook you can just check my name inozdiweni makuru wani just check on Facebook if you see me there if you see that man there if you look at me right now pa age yake papo anga chiri mudiki and takafanana zvokuti ungati hazvitombobetseri mngoma ndobva nditi pa age yako iwo nemudhara wako akutanga kutondudza mudhara wako iwo aiuya panapa every Friday oswera panapa Saturday Sunday opinda chechi yeRoma fana wangwarangwarasa mudhara wako are you intelligent so ina Victor ichi chibaba chinopedza manje hanzi chibaba chopedza bvuza noza zvakawanda zvataimboita na Victor gold business rakawanda ndoita na Victor sanzi chibaba manje chopedza ma sports ichi sanzi sure here sanzi ayo mudhara wako akamboya so akatibatsira parufu 2 akungondudzawo history mararamira tachi kwakusenga chanzi munhu nyadza wafambira so ayo ndada kutonzi ndara wako so story narration aitaura that means surprised anambondikumbira anaskadi vasingatombondi doro rangu aitozvimira doro ravo but they were surprised pane zvavakaona ndikabva ndatakuudzwa gate vanzi anoona gate rekutanga iri haupindi nawo ini naro unoenda gate rekusero kune magate kava ndasvika paingapinda darika negate rekutanga zvanzi hapa kufambika nevanhu unogona kufamba netsoka ndatofamba paya ndichitaura hangu nebute rangu chazva ndataura ndatendera ndaenda kuseri kuyakuya ndasvika nganonokora mavhu pagedhe paya dzoka futi nekuseri panze pegedhe paya ndadzoka futi ndabuda ndakuya kugedhe rechituzombe ndangosanganawo ilaki ameno security chobuda achitovhurawo zigedhe reseri yari chichiona driveway yakanaka paving chichiona mapine trees akadi akanaka papa okay it's fine at least ndatoradzawo padeni ndaona imba yeteching ndaona chikicheni chekuswa chakudhara okay it's fine ndaenda paya ndikati Victor wona so I was having ndakapfika bhutsi yangu ine Reebok so sandabva ndangogumbuka 2 minutes ndobva ngoti akaguvurika so kati nai mondoro zvamuri manganibereka tasamuone ndokwara here nchuya kuno apa ine zvinhu zvakandiremera totanga futi kutoshupika muripo here tabva tasvika pabus stop patinofana Sabina Mugabe paya pane kuri pachimuti pachimusawa panokurikwa zvimota paya ndasvika ndakwira paya motikari yayo mota yarohwa tichingosvika paNorton ndingodzika mota ndabva ndanonga $10 ndega ndango amuna kupinda mati amuna kupinda ngeda tina kupinda ndipo makagumira pake ndipo tikagumira pake bonzaunzi vapindiki zvinonetsa chichi wakatana na security card ndatana na security ukati chi ndikati ndo ndachikomera kuti dango ndaimudza zvokudangoona hangu padheni pemukuru wedu understand I was using my intelligence kuti ndiwane kutese kuona mukati chete I just wanted to see inside makaita sei how does the place look like so I had to tell him like ndiri munhu angouya nje just for like a tourist kungouya kuzongoona nzvimbo yambogara mukuru amenoka muchitibata nkomara so after that manje muri yeZimbabwe ndofunga murungozvinzwira muri kuona mukomana imimi ndimi majaji ndimi munoziva kuti mukomana uyu ari kupenga here kana kuti haasi ende nhoroondo yake muri kuinzwa aiwa ngatisanganei panext episode bye bye.